Amai Ruthi Mauti, Yeshiba Domnoda and Mambo. Oh, Tauri Dari in Nashiba that is in Gira. Ninya went to Mangadashipati, Livan, Pampa, Deputy Alandora 1994, Tika Siro Plasna Baba, 1995, Swati June, the Panakatango Pras. Sakandetanga Garba Pras, Murmu, you ate as Mungo Garma girlfriend. I did Zokati Garma, Garanmakazanos Katin. Choropa in la PC Sakapa was not continuing up this old deputy. Chiba, Pambapang, Nodam Garana, Andam Garana, Megruake, Nemkazake, Wargarna, Kusmulaus. Saka, Zanaro in the Badadi, Naina Kumusha, Kupulati, the Banana, Megruaki, Sasuakisa. Look at that, oh my goodness, Sasuakisa Pano, say Musnam Duzao. As I in the Gato Zanabami Kuchichi, Mamu. Nikatame Gumakoresa among the Southern Jiripo, Appendantita, Jemanovic Koro Kumo. Ukanza ndo sanaka udochina muko plus njere muri saka inini ndasina zukuti plus njere muri pamakoresa njinda ito badala mabhizi ese muri matungo manya achigara kuma girlfriend ndichibhadhara mabhizi kawani pamwe ndakabatsirwa natete ava nevamwe tete ndo vakandibatsira kuita sei kubhadhara saka inini vanhu vandatobhadharira zvese varipo saka paplazi apa ndakashungurudzwa veduwe ndaitobva kunemo nebhara nemwana umwe kumusana umwe pamusoro ndichitsvaga mari kuti ndibhadhare plus iye murume aripo saka hama dzemurume dzakunditi iwe wakodzeri kuva mukadzi pamba pedu because makasiyirwa zvinhu paplazi zvakakwana but zvinhu hapasisina hongo takasiyirwa plus pane mombe pane imba pane gejo pane ngoro zvese zvokushandisa pamba zvazviripo saka tasiyirwa kudaro uyu murume aimboramba kugara pakashaya baba ndo pakatanga kuuya kuplazi ndobva pauya mhepo yakatora dzimba dzakati wandei yatora dzimba dzakati wandei dzakaenda nemhepo hurumende ikauya ikati paita chiitiko chekuti mhepo yatora dzimba hurumende ikauya ikatipa marata imba yanga 3 rooms takazopa marata aikwana 8 rooms murume akauya akatora marata nemota akatengesa muteku 3 akapinda muteku 3 akadya apedza kudaro murume akabva atanga kutengesa mombe paakaita ini ndasingazvizivi ndatoita kuudzawo nevamwe vanhu kumagirosa amai hatisi kuda nhoroondo chatiri kuda ndechekuti zvese zvakaitika ndozvazokonzera kuti muuye kudaro chaita kuti muti nhasi ndakuenda kudare kwamambo nemurume uyu chii ari kundidzinga pamba ari kuda kugara namaiguru maiguru kana muchiti maiguru vava vari vakomana 2 mufamily saka maiguru vaigara uko vaigara vava ne29 years mukadzi womukoma wavo saka indobva ndakira madhoo vada kugara nemukadzi womukoma semudzimai wavo here aiwa kuti vari kuti purazi rava refamily house vachiudzainini inzwai mama imi inzwai kamusakanganise dare munotadza kubatsirika kana muchinzi chinhu chefamily house chefamily ndechefamily kana chiri chefamily ndechefamily purazi ratodara mutaura nderenyu here vakatozondiwa nababa saka vakazondiudza izvezvo saka right uyo mukadzi uyo muri kutaurawo mukadzi wamuri kutaura muri kuti mukadzi womukoma wake kana purazi riri rababa vake muri vataende kupi nevana ina ndina kuvadzinga ndakangoti maiguru ngatichikwembebwadzinga muri chiiko nai mambuya imi musazviise paposition isiriyoka toda kutaura nemi tichitaura nyaya dzekuti tikwane kukubatsirai musaise zvinhu zvisina basa mukati menyaya yamune mauya nayo kudare handiti hatisi kupinda panyaya yezvemusha musha usi wenyu mese ukasateerera musha iwe wapuwa kunzi gara ipapo ukasapateerera panogarika sei munodzingwa murati munhu akupai musha wacho nadiye auya kuteerererei musha wacho zvinoita ndina ndichiteerera kuti mugarepo saka ukapuwa imba yezvino nhasi mutaundi kuti gara kumba umu ukasaiteerera inogarika remba yacho nevekanzuru handionaa kuti kudzinga here munonetsana nawo kana maiteerera kuti mwane magariro izvozvo hatidi kuzvinzwa isi nyaya yatingataure pano tinoda nyaya yakuunzai pano
yamungatotiudza kuti chii chatiri kutaura. Inyaya akundidzinga papurasi. Muchidzingirwei? Ari kuti ndoda kugara nemukadzi wangu namaiguru. Achakudai musatungamidze nyaya yekudzingwa. Taurai zvetuvanhu inini tu. Taurai zvekuti hachakudai. Chokwadi. Saka isusu munoda kuti dii? Hachakudai, munoda kuti tidii? Ndiye akakudai kamurume wenyu, ndiye akakudai. Hachakudai, isusu sedare todii? Ndopatinoda kuti mutaure imini kuti ndauya kudare, ndoda kutsvaga kubatsirwa apa nepapa nepapa mama. Handi ndo zvinoitwa mudare. Hachakudai matiudza. Isusu tomuti ida munhu wasiri kuda. Zvinoita here? Hazvisiri izvozvo. Tiri kuda dambudziko renyu parave manje. Ndopamukana makutaura kuti musha iwoyo nhasi wandakudzingwawo mama. Ndini ndaitouteerera kuti uvepo kusvika nhasi. Saka ndoda kubatsirika. Ndozvamune muchitaura kadare kuti dare rijekerwe kuona panoda kubatsirwa munhu ndepapo, kwete pekuti munhu achada munhu hatingapagone. Chaari kukurambira isu hatingachizivi. Handiti? Ndepapi? Ndisi kuda kupataura ini. Ndepapi? Pataurireka. Ndoda kubatsirikawo kuti ndindaibhadhara saka akuda kundidzinga saka ndaichiti kana anokwanisa kundidzoserawo kumwe mariwo ndiwane kuendawo ndine mari. Nyaya yekuti kudzingwa kudzingwa papurazi apa muchiendeswa kubiri imwe kana kune imwe nzvimbo yake. Hapana. Ndiri kurambwa. Chete topinda panhau yekurambwa. Handiti tabva panhau yekurambwa dambudziko raripi? Imamsi kuda kurambwa here? Haindiri kuda. Right. Nyaya yenyu iri papi yamaunza kudaro? Nokuti kana muri kurambwa imi muchida kurambwa kwacho yamauya nayo kudare manje ndo yatakuda kuti zvekurambana morambana. Zvaari kuda zvamuri kuda imimi motiudzawo. Isu timuudzewo kuti iwe unoda kuramba mai ava but vane dambudziko rakati newe. Handidizvo? Taurai. Inini dambudziko randinaro nderekuti mari yandakashandisawo ndoyandanchida yandaishandisa papurazi nguva yese ndichibhadhara ndiri ndega. Imari? Iko zvinabva handichanyatsoziva chimari nekuti machairman aripo handizivi kuti handizivi kuti machairman ndei panhau yepamba. Kwebantu vaingogara nemukadzi achiteerera musha imusingateerere musha. Inini zvekutakateerera musha handizvizivi nokuti gore rakutaura rakateerera munhu ata kuti gore rakati ndikateerera purazi, gore rakati ndikateerera purazi. Taurai. Kwanzi taurai kuti pakati. Ndobva makateerera kuratidza kuti ivo vaiteererawo semuridziwe mwana wemuridzi wemusha. Inini ndongoti pese ndaiteerera ndakatobatsirwa nanatete apa. Iyo havana kana kugara vateerera chero pavakatengesa mombe havana kugara vateerera. Inzwai kamai. Inzwai. Muvanhu hamutange makatsamwisana. Handiti ndizvo? Hamutange makatsamwisana. Kana tatsamwisana hatifanirwi kutyorana kana kugodorana. Handiti? Ngatiendei pekuti imimi hamaingozotanga nekungoteerera chete iye murume muchiwirirana. Mungotanga mungorogara pamusha ndima kutoteerera purazi. Makanga matadziranei naye murume uyu? Makangogara kubva 1995 yamakapuhwa purazi. Ivo baba varipi? Varidzo purazi. Vakashaika. Ndobva purazi rasara mukapuhwa nani? Vakatipa vasati vashaika. Vachiripo. Vakakupai musati vasati vashaika? Awo, 95. Ivo vanga vashaika rini? Vakazoshaika rini? Vakazoshaika 2009. 2009. Pane zvandamuza kuti mune episode. Vari munovengi. Apamu episode haisi protection order. Protection order ndo inobuda. Munayo? Tuone. Peace order ibude pamukadzi nemurume. Vanhu vakabereka. Vane vana. Because kana ine protection order iyoyo ine judgment yenoda ine maconditions anenge akanyorwa.
Saka imusati mauya kuno makatomboenda kune mamwe matare nenyaya iyoyo. Ndo zvakataura. Kwete ndo zvakataura zvaitaurwa muripo padare. Takamboenda padare nehama ivava pana vamubaba pachikeni vakati iwo ngachida mari kutengera kwakaita plus. Ndobva vazoti tokwanisa kupa $50 pamakore ako. Ndobva indangosunga undani mati ndobva ndabva. Ndobva ivo vazoenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa ndobva tazoenda siturutu. Mapurisa akati nyaya yenyu inoda kwamambo. Nekuti munofanira kuti iwe utore hama dzako. Iwe kutora mukadzi ugara naye dare. Hazviiti dai wakatora hama dzako nedzemukadzi pamberi wonomupa gukuru. Mai, unoti mubatsire dare rimweni kukasika kufamba. Wakaitika nyaya makatumwa musi wani dare 19 Juni. Makaenda makaopoza here zvaitaurwa. Kukanzi judgment yakanzi judgment vakangoti musatevera murume paanenge ari. Iye akazoti inini ndomutevera paari. Judgment yakati dzokerai munogara kupurasi. Saka imimi sei kana padare rakamboshoma nyaya kugara papurasi maiunzei nhasi? Aiwa ndini ndatanga kumang'ara. Kupi? Kunoko. Saka nyaya yamakamang'ara dare kuno yakakadhwa nedare. Hazvisi here? Ndizvo nekuti ndini ndatanga kumang'ara. Koti Miliane Shepherd wakanzi varamba vagere papurasi ndizvo here zvakataurwa? Nyaya iyi haina kupera. Inopera rini? Nekuti Mediasiti akataura nechirungu saka havana kunzwisisa. Vakati chii makachinzwa? Mediasiti akati nyaya yako ndainzwa zvaukuda asi manyoro wakaita asiriwo. Chienda kugadzira inonzi interchange. Saka inazanga igadzira. Ko iyi yakapera sei? Hatidi kuti mutongese mambo nyaya yekutongwa. 1 2 hatidi kuti mudzokororese dare kutonga nyaya yakatongwa nemedare ese matare. Handitika? Saka kana ava vakanzi paprotection order iyi zvamakanyora zvanenge vachizvipikisa izvo vari kuuya kuna mambo vachiti kudzingwa pamba ivo vari kuti dare rakati havadzingwe pamba. Saka izvo zvonona zvakatongwa zvakatoti zvakatongwa. Saka zvandichada kuti muite pano zvinoshanda imimi ndimi manga muri mangari panyaya ikuku endai munani judgment yenyaya iyi. Isati yani judgment. Kosaka muregere kuti ipere muzoenda muzotanga imwe. Saka ndakati nditanenda yakunozopedzisa yekutanga. Ainoti nyaya iyi yaona ndangadzina senyaya mbiri kuti kwamambo ekoti. Mambo yamwe chete. Saka ndakati nditanga mubvunzo kwamambo chinopera sei ndinozokontinua. Saka yekwamambo ndeyekuti chiyamai tifambe pavamambobvunzwa zve iri pano ndeyekuti chii? Inini ndina ndakatanga kumang'ara. Ndeyekuti chii? Ndiri kudzingwa pamba. Makanzi chine dare pamajust kusiku. Ava vakatozomang'ara kumashure tikano. Aiwa vakati musabva pamba. Right, nyaya yamauya nayo kana ine zvakataurwa yakasolverwa. Maifanira kudzokera kucivil court. Imwe ndeye Munhu uya wamuri kuti asandidzinge pamba ari kundidzinga pamba. Isusu hamuna kutiudza zvese izvozvo. Chechita kuti mutotangidza kuningirira. chii chimwe chamadira mang'ara kuno? Chimwe chandaida kutaura pane mari yakandikwereta 1000. Saka 1000 yacho hatindidzorera. Musi uyu makazvitaura here? Handina. Ora dzimwe dzenyaya dzamuri kuudza dzinenge dzisiri traditional. Handita ndanzwa muchiti maibhadhara price iroro vanofanira kutibhadharawo ndakabudisa mari yangu kana kuti apo makanzi ex-wife zuro ati zvekuno zvekurambana ndizvo mamobvunzana mambo kuti makadii makatirambana kudhara imungati ndakaramba asi handisi kuda kubva kubviswa pamba kudzingwa pamba yekudzingwa pamba iri apa paprotection order kana makanzi musadzingwe you go back munobva clerk of court kuti munhu ari kupinda against judgment yakabva pane anodzinga kuti pamba paya munonzwisisa. Kana iri nyaya yekuti mune property dzamuora munoita sharing of property. Kana mane chikwereti munoisa masummons kunonzi small claims muchirikwaya mari. Kana kuti izvo zvinoudza mambo nyaya 1000 muri kuchipa bani nyaya yemari yamati vari 20,000.
varikutandisina tauzeni yacho takatoitora paita nyaya yemba yemhuri saka vaitoishandisa vachienda kukoti. Foni yenyu yatinetsa ino. Foni iri kuramba ichichema chiitira noiziwe foni yenyu yone. Mukoti hamutenderi vakabvunza vakauya vakadzokera. Vanga vakauya vakadzokera. Aiwa vakashedzawo vakaudza ava kuti kunzi tauya takanzi mapurisa anga vauya. Vakauya vakaramba kuuya. Vakabva vati takudzokera. Ndati munani mudare rineri. Handina. Hama dzenyu dziri kupi? Dziri kumasvingo. Munoona munogona kunge muine nyaya munoda kubatsirwa asi hamugone kuswatana nazo. Handiti. Saka tiri kuti dai munge muine mumwe munhu wokama wenyu maigona kutanga mapira nyaya dzenyu okutaurira. Tikaenda pane zvese zvamuri kuti makarambwa makovopo. Handina. Handina kuramba. Mhanye wondo kunokuratsisa. Saka zvese zvinhu ndozvimwe kuti mukaona muine mumwe munhu wokama wenyu anokubatsira zvinhu zvamuri kutaura panapa hatinotaura kupadare. Muri kufunga muri kutaura nyaya dzekuti mubatsirike but muchinozvipisisa. Musina kurambwa muti rakarambwa. Ndozvimwe chete izvo saka zvekuindiketa kuti munzi ex-wife. Hamusi kuziva zvinhu zvekutaura. Muri kutaura zvinhu neshungu musingataure nenjere. inga makaopoza vanhu zvakanaka. kugaita kuti mambo vasatora nguva nenyaya yenyu. Imimi ndai munhu akakubatsirei nepepa iyi. Ari muno muchagutwa nditira. Amenondipa. Munoti mambo vari kudawo judgment yenyaya iyi. Moita inonzi request for a type judgment pakota. Munoya nezvakabuda munyaya iyi. Zvienderane nezvichabuda nenyaya iyi. Maybe mambo vachaipostpone. Mwana kutaura munotora judgment yenyaya iyi. Imi vamune imwe nyaya munayo yamakaapulai kukoti ine judgment. Ine yamunosika judgment yomwe nayo kuno. Zvienderane. Munokwanisa. Hakuna nyaya yakapera kune imwe dare inotenderwa kutongwa yoita munenyowa kune imwe dare. Zvinofanira kuti dai yakatanga kuperera kuno zvataurwa zvamama makuda kutaura yaisa mumitongo because yakatongwa. Munyaya imwe chete vanhu vamuchita itongo kumatare akasiyana taura nyaya wani. Saka nyaya yekunzi arikubvisa pamba arikuti irimo umu vakaiopoza vachiti ari kuda kuti andikabva aise mukadzi wake miwani pamba ndindaivakobva 1994 maaftervitu. Saka zvinobatsira manje kuti yamubva naye kuno inai munopiwa judgment yeishi zvinhu zvamuri kutaura zvakambotaurwa apa zvakanzi chii zvisingabvi muromo menyu kuti ndakanzi ndisabve pamba ndakanzi abve pamba. Inai muya nejudgment inenge iripo pakoti. Mopiwa date inoteverana na 17 modzoka muine judgment. Imwe ane judgment yakafevha kwenyu yainayo. Imi nai munoona munhu akakubatsira arequest judgment anoda pawindo rake rekoti apo. Munoti ndiri kudawo judgment yenyaya iyi. Inotaipiwa yodhindo. Mutongi akatonga nyaya yakosaini. Modzoka nayo moti ndo judgment iyi. Inini kuno munhu akaripota zvakati. Zvogaita zvotonga zvichina. Kana muri kunzi bhai pamba civil court yakati hamubve pamba paprotection order. Hakuna dare rinozoti chibhai pamba. Kunze kwokuti ava vachiita nhingi yavari kutaura kuti ndo yavakanziita iyoyo. Kana munhu akanziita izvi anenge achiudzwa kuti zvauri kuita izvi hazvisiri izvozvo hazvishande panyaya iyi. Handi mati makanzi muite inonzi interdict. Interdict yacho iyoyo modzoka kudare musi wa 17